Rinofa kuno risifemberi chitsauko 8. Pasi pamire aiva namakore 15 aitenge ogona mabasa mazhinji asiri rezera rake nekuda kwounherera. Maingeni ainge asina kugarwa nhaka sezvo painge pasina munhu chaiye weropa buda ndibudewo nagore renhamo. Saka pasi pamire ndiye aitenge oita sababa vepamba apa. Basa raakatanga kugona kukunda vamwe vazhinji vezera rake raiva rekurima nechibhakera nokusakura. Kunyangwe zvazvo badza renjanji raiva guru kwaari asi aingotatarika naro. Asi ivo pachavo vaisava nebadza iri asi kuti vaitanga vonoruvira kuminda yavamwe zvino vozopiwa vonoshandisawo. Izvi zvaikonzera kuti vave nomumera weshure nguva dzose saka pakukohwa vaikohwa zvaisazadza dura. Vaingova nebadza rimwe chete reserima iri ndiro rairavana namai vake pakusakura. Pasi pamire ava namakore 17 muviri wake wainge wakuuka kwazvo woratidza kuti paachanyatsoguma kukura achava murume akasimba kwazvo. Pakuva nomuviri mukuru kudai ainge akatoodza amai vake asi pahutsvuku nezvimwe zvose ainge akatodzana nababa vake. Imwe nguva amai vake vaimbomuyeva nokuti zvimwe zvaaiita zvaibva zvavaonesa murume wavo gore renhamo. Matauriro namafambiro aibva aita sababa vake chaivo. Kudai pasi pamire asina kurambidzwa namai vake kuti apote achienda nevamwe musango, angadai akava muvhimi mukuru kuda aitozokunda baba vake. Asi vamaingeni vakarambisisa chose kuti afarire zvekuvhima vachitya kuti aizofira musango sababa vake. Akakanda pasi zvokuvhima izvi akafunga kuti agonewo chimwe chinhu chokushandisa maoko. Naizvozvo akatanga kuita ushamwari nenyanzvi dzokuveza nedzokupfuura mapadza nezvimwe zvemhangura nedzekusuka matehwe nedzekuruka matengu, tswanda netsero. Akada kuve nechido kwazvo chekugona zvinhu izvi kuti agoriritira mhuri yake iyi. Asi nokuda kwekuti ainge asina munhu mukuru waaiti ndiyewo wake wepedyo, hapanawo akazvipira zvakaperera kumupa nhaka iyi. Vamwewo ndo vairatidza kuva nechido chekuda kumudzidzisa, asi zvaizongobuda pachena kuti vaingoda kumushandisa chete kuti avaitire zvavaida vogomusendeka parutivi. Akazviona izvi asi haana kumboita shura nazvo. Iye pachake aiva neruoko rwakareruka rwekukasika kugona kubata zvaiitwa kana zvaigadzirwa navamwe. Zvino pakuchikunda vana vemhizha dzacho ipapa ndipo paaibva asendekwa zvachose nekuda kwegodo. Chinhu chaakazokasika kuva nyanzvi pachiri kwaiva kugadzira nekuruka tswanda namatengu netsero sezvo zvaingoitwa akatarisa. Chimwezve chaakaratidza umhare pachiri kwaiva kuveza migoti nemigwaku nendiro nemitsigo. Nhamo yake yaiva yekunge asinawo mbeso yake pauzima. Saka vaya vaiva nembeso dzavo vakatanga kumukonorera dzavo. Izvi zvakan'en'ena mwoyo wake kwazvo sezvo zvaingova chidokwadokwa kutarisa kwaane nzara pane vari kudya zvavo. Kuyawo kwainodzidzira vakomana kupfuura nemuseve kana kukanda mapfumo, pasi pamira akadema vakawanda kusanganisira kunyangwe nevacho vaivadzidzisa. Rimwe zuva vari kusango kwavaidzidzira kupfuura, akaturunura hanga yaibhururuka nemuseve wake ikaparuma pasi. Izvozvi zvekuita mbiri zvakawedzera godo kune vane chitsama akabva ava kupota asisaende navo kumakundano okupfuura nemiseve kana kukanda pfumo otya kuzvikuvadzisa. Kudzinhimbe dzekurima nechibhakera pasi pamire aienda onotora mapadza avaya vainge vakura orimisa iye. Paari paionekwa humharuparu hwakakomba panguva yaaizenge akura. Pakusakura nebadza reserima rakareruka ndipo paaibva aratidza kuti hapana mumwe wezera rake aimbomutevera. Akatanga kupururudzirwa navanhukadzi pakugona kusakura kwake. Vamwe vaisazvifarira nokuti mhururu dzaichiva dzavo dzaiva dzoitirwa pasi pamire. Apa ndipo paakaonekwa kuti aityora mupinyi webadza. Zita rapasi pamire rakatanga kuva pamiromo yevanhu vakawanda kwazvo. Pakukohwa zviyo kana munga zvaingova zvimwe chetezvo kufamba kwamakumbo ezongororo. Pasi pamire aigara ari mberi nendima yake zvokuti ndiye aitanga kuzadza dengu rake onokutura. Chinhu chakangotadzikwa napasi pamire chaiva chokuridza nokutamba ngoma. Kudai pasi pamire aiva nepfuma kana badza zvaro renjanji kana dura rezviyo, angadai akaita vakadzi vekuramba achipiwa nemadzibaba. Asi zvaingovawo mbira zvayo isina nemuswe wose, achingovawo pasina zviripo makumbo enyoka. Madzibaba vaitya kupa vana vavo ivo pasina chavaizowana sezvo aiva nherera. Zvaitongotiwo kana iye pasi pamire wacho azoda zvokuwana nekutemera ugariri. Asi izvi zvaizova kwaari kusarudza imba yekunotemera ugariri. Madzibaba aiva navanasikana aingotarisa imba yaizotemerwa ugariri napasi pamire kuti yainge ichava nemhanza yakanaka sezvo aishanda zvakanyanya. Ndizvo zvaaidirwa izvozvo. Vasikana vane chitsama vaitsvirawo mwoyo wapasi pamire, asi vakuru vavo vaifanira kuvafambisira nyaya dzavo ndivo vaingoteta-teta sezvo aingova dzvinyu zvaro risina negushe rose. Kuroora kwakare kwaiva nyore kune vaiva nepfuma, asi kuvarombo zvaiti netsei. Madzitete aifarira kuwanira vazukuru vavo paifadza mhuri yose nekuda kwepfuma kana maguta. Zvaitozongotiwo neimwe nguva iri kure murombo aigona kudirwa tsika nounhu hwake vomukurudzirawo kuti ateme ugariri. Hapana mwanasikana aienda pamurume pasina chabviswa kana kuperekwa zviri patsika. Huchena hwapasi pamire ndihwo hwaingodema vanhu vakawanda kuti vasamupe mukadzi, asi vachiyemura mashandiro ake aikunda vakawanda vezera rake. Ndatenda nekuteerera kwenyu.